Tasangana zvekare kwataita paKulliant Tv, one YouTube channel inopedza basa kana takutaura zvepolitics panapa ndo pamushapadzo ende pana nyaya iyoyo takachimaster takatodaidzwa takadaira ende kana uchinge watosvika panapa watouya iwe uchiziva kuti unofarira advocate Nelson Chamisa, show me the signal, ita kuti ahoi izve so in the comment section kuti timboona kuti muri vanganiko. Aiwa pachanakidza this time muri yeZimbabwe. Ndiri kuona vanhu vakawanda for the past 6 months vanhu vazhinji vanga vakutofollowa ZANU-PF vasingazvizive, vanga vatoma supporters eZANU-PF vasingazvizive. Nenzira yekuti vanga vakusupporta vanhu vese vanga vari kuda kutaura anything against ZANU-PF, vanga vari kubva muZANU-PF macho imomomo. Zvinova zvinhu zvakaita vanhu vanotanga kutevedzera vakutevera ma-activists, vakutevera vanhu the likes of ana comrade Bombshell Geza, which is very good. And mukada kutotarisa nyaya yacho ndinoona vanhu vakawanda vanotry kuda kuseparate those people from ZANU-PF. It doesn't make sense kana dzako dzichishanda unotongoona kuti in green, but handisi kuti pane chakashata. It's good because at the end of the day chinodiwa i change amongst the citizens, change amongst the Zimbabweans. Totombobvisa zvokuti uri political party ipi toita sei tobatana, but iko zvinezvi zvinhu zvese zvinenge zvakuda kutanga inonzi chamakadya chopfuka manje pachapisa pachanakidza. To be very honest with you panapaka zvandakunzwa izvi kaizvi ndo inonzi iyi ihombe yamatanga kuvhura ende for sure pakutanga kuvhurwa hombe pane mashoko ari kutenderera, pane mashoko ari kutaurwa naMbune muridzi wenyaya adzoka. Unoziva kuti ndima dzese dzine vanhu vanenge tozikanwa kuti uyu ndiye muridzi wenyanga wechino. I think kumashure takatombotaura advocate Nelson Chamisa ari kutry kuti figure out kuti oita sei, ndodzoka nepolitical party here, ndoita sei, what is next, but now it's clear kuti akati ndichadzoka nemovement, but it's not atingati azvitrustike, azvitembeke kuti moti aiwa imovement yachauya mogara makatasira movement, because skill ripo nderekungorova chibhakira muziso meZANU-PF, because at the end of the day vanhu avakava a game of ideas, game of numbers, kurovana nemusoro chaiko chimonya chemubrain chinenge chichidiwa kuti chinge chichishandiswa. But I think for the past 3 months takati kutotaura nenyaya yacho tichiti Chamisa is preparing, now he is confirming izvezvi kuti aiwa July uno wese mwedzi wekuti tanga tiri busy singaite tichigadzirira basa hombe ratiri kuda kuti tikubatirei, basa hombe riri kuda kuitwa. And tikuona vanhu vazhinji vari kushamisika kuti ibasa ripi rida kubatwa, inga zvakapera kudhara kuma elections, inga zvakazodidi. I understand kuti vanhu vakavhiringidzika kubva kumashure, kuti nonga takatozvitaura kuti unoona zvinhu izvi kubva pakangotanga kungonzi manzi madyiwa, saka hamuna zvamazoita, because in 2018 makamboenda kuHigh Court 1, mukazopedza mukaenda kuSupreme Court 1, mukazopedza mukadidi, zvikazofamba sei ipapo. Yaizvezvi yakasiyana nescenario yakaitika kudhara, because pakapera iyi election ra 2023 pakatanga kubuda imwe iri different, pachinzi SADC is coming, vanhu vaingotaura uchingoti SADC is coming, vaiuti SADC is coming vanhu onje. And I was the first guy kubuda ndichicrasha izvo zvichitaura kuti hakuna SADC iri kuuya, musanyebere vanhu, hakuna SADC inouya ichida kunobvisana nevanhu ivavo, but SADC ichauya kunoita vaMnangagwa vacho chairman wavo. And vanhu vakati hazvife zvakaitika, but tirimo munyaya dzacho, because chinoitika pazvinhu izvi guys tine zvatinoda kuti tinzwe nekunzwisana, but pane chimwe chokwadi chinorwadza kuteerera, because tikada kuudzana kuti aiwa achazonzwa iso tichibhaizana zvozotadza kuitika, hatina kwetine tichienda, ticharamba tingori muroundabout takangopfekedzana manyepo ngoti aiwa achauya achabviswa nechakati, iye ozotadza kubviswa the way yezvinhu zvinenge zviita zvitarisirwa ipapapa. Ndo nyaya imwe inenge ichinyanyisa kupowa, but this time zvakufamba. Ende vanhu vakawanda vanga vari kubvunza kuti kana pari kuti movement zvinofamba sei haiende kuma elections, vamwe vachitry kuvhurwa edu mapolitical party, zviri right, nzara iriko kune vanhu. I understand kuti vanhu vese vanenge vane nzara vanoda kugadzirawo mazita in this game of politics. Anditi vanhu they think kuti ndikagadzira zita mupolitics ndakutowanawo chikafu, ndikagadzira zita ndakuda kudidi, kana usingatoende kubasa bvunza vanhu vakatoti vaitombo vanga vatogadzira mazita zvekuti ma-MPs ndobva varikolewa nashabangu, enda unovatarisa izveso kana ungositori na business nzara inobva itokudzokera yotanga kutokurova. I understand kuti izveso kune imwe yeskill rechinherera ringoti vanhu ngatibatanzei mari timhanyise kamovement kedu, ngatibatanzei mari tiite zverevolution. It's good zvemarevolution zvese zvezvia zviri right, but unogona kuti hazvina future. To be very honest, iko zvino zvipano pachidiwa solution inoshanda. Ndakaona vamwe vakatanga kuti Chamisa ngano anointa mumwe munhu kuti auye achinoita
take over andina unzwisisa kuti munhu wacho anoendwa anoachita take over achiita nezvei achiita chirudzi because ndakatarisa zvinhu izvi anyone anokwanisa kungobudikira otanga kutowina vanhu otanga kutoudza vanhu nyaya otanga kutoudza vanhu mashoko ngaumana ngatidai so vanhu votanga kutoita se kutokutera hakuna munhu akanyorwa kunzi ningi ndiye ega aripo but vanhu vambozama chokwadi to cut the long story short vanhu vatrya but zvaramba vatrya kumboti tinombovhura kamovement toda kumbomhanya revolution toda kumboita sei asi zviri kuramba saka muchidimbu tingoti Chamisa Mbune muridzi wacho wenyaya dzacho akudzoka kuti anikine bhozi vanhu vanga vari kukomplena kuti aiwa kamukuru amunguzongotisire pakati atisarendere hondo kana yapakati atidi vanhu vanosiya bhachi padare ndio nyaya dzaitaurwa panapa saka iko zvinezvi he is proving vanhu kuti andina kusiya bhachi padare asi pane zvinhu zvaita se zvanga zviripo zvaiitika saka ndio nyaya dzacho dziri kufambirwa saka tingoti chatsvuka chikakwata chaita red zvaiko zvinezvi changodiwa chete kungoudzana kuti chatsva mhuri yeZimbabwe kana zvazve movement ichatemesa vanhu musoro. I understand kudhara waitosungwa uchinzi uri kufollowa triple C, uri kufollowa MDC, uri kufollowa chakati zvaiitika ma-t-shirt aya airovesa, but this time kana yakunzi movement munhu wese anenge achingotaura kuti ndiri kufollowa movement iyoyo zvikungoti just a movement, ndinofollowa movement yanhingirikini because vanhu vacho agara paground, vanhu vacho iye Chamisa wacho anavo nechekare kungobuda achingotaura kuti iko zvinezvi takuda kudai so vanhu vese vanenge vachita se vachiteerera because in desperation yanga ine maZimbabweans ndosaka munhu vanhu vanga kutorwa advantage even nemunhu asina kana plan anogona kungobuda ototi hande timbonomacha takadai so iye asina kana plan asi totoziva kuti ari kuitei chaizvo asi totoziva kuti chii chaari kufurirana nevanhu kuti vaite anogona kungobuda munhu achidaro even achitoziva kuti hapana chichaitika chacho but kungodedzera kuti ngatinodaroi and then the next thing what aiwa saka vatozvinzwa zvikananda zvatotya. You see, saka pari kunetsa politics is kuti zvinge zvinhingi nayo pari kungotaurwa chidimbu bhozi vanhu vaneta iko zvinezvi kungonzi kuri kuuya mumwe ari kubva nekwakati nekubva nekuzanu ari kuda kuzodai so vanhu vakungoti zanu PF yacho ngaibve yese saka poitwa sei kunzi election riri kutomboramba kushanda paroitwa movement saka zvichashanda sei zvichaita sei ndo plan dzakugadzirwa. I feel sorry for my MP vakabetray vanhu vakaramba vari kuparliament. Atisi kuti betray haina kuti vakaramba vari kuparliament but betray iri pakuzoti vakasiya zvinhu zvakawanda zvichizoitwa kuparliament ikoko vanhu veZimbabwe ndobva vatanga kusafa zvinhu zvokuti vaikwanisa kana kungozvidefenda izvo so kuZimbabwe takutobhadhara mutero unotonzwa kuti mutero wemaredhiyo uri kubhadharwa. It's now happening in Zimbabwe right now. Uchida kubhadhara mutero wemota wakutobhadhara radio license chero usina radio mota mako unonza ukwanise kutenga they don't care and they don't ask kuti une radio here mota mako vanongoti paunouya uchida kurinyiwa mutero chibva waisa yeredio chibva watoiisa ipapo ndo pari kupisa pari kunedzera nyaya dzacho saka tiri kuvhiringidzika zvisingaite pachanedza but muri yeZimbabwe before I waste much of your time ndangoti ndingokuzivisai kuti mungoziva kuti Chamisa is coming back zvine power this time around chinenge chakaibva ende pachanakidza saka ndozvo ndango ndingopfura nepapa but ndisati ndaenda munozviziva kuti inini ndinongofarira kungogara ndangozivisa vanhu just in case maybe asazambosvikawo munzeve dzako kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva vhurwa FNB business account usina work permit kana study permit bata Owen education research wandakuisira namba dzake apo ndiye anogona kungokuvhurira usaswera uchivhaironza una bank account muSouth Africa mukuru uno kana kuti uri kushaya company utadza register company nekuti hauna work permit kana study permit passport yako iyoyo yaunayo inoita ende unokwanisa futi kutovhurirwa company chero uri outside South Africa uchida kuita company muSouth Africa passport yako iyoyo batai namba dza Owen rovai ma screenshot taurai naye anokuitirai ipapo muri kwamuri ikoko.